Maxina acho yayo mdara mina azongonditi can we be friends kati wangu imamirata si after sleepover mdara can you be friends why asi mama rowa bote kurwana ndarowa sleepover Mese, hara sleepover. Bo, can you be friends? Friends why? Inanzo kwanza handline all the guys and edited. Anganishi mengi ngesina ukura chichichichi. Yo yaka unokwadza. Ajaye isirizini. Asimana mdiki. And you do stupid reason. Asingolinko kwenye uombo for that. I never disease. Namudzangu ndoudza madzikomana sparks pamwe nombosimbiswa kwandopiwa mataski moyo wakagomadzwa moyo une shaft nai mwari we ndodawo malafs I really here to change my story vakawanda vanouya vachinditi story zvakawanda ndobvunza mwari kuti ndindadi handina kana weki Look, ndine msikana wandaiti ndiye wangu mfesi wandaiti wangu ndine business ndakatanga for mhuri yangu ndikavharo ndakapodza ndatonyura muzvikwereti ndakamwa zvikapu wangu go superstitious at some point ndikapinda mudzin'anga maprofita vaitondiziva nemazita. Hello muri Zimbabwe, welcome. My name is DJ Sparks. Tiri panapa my West Side Break but nokurukura nyaya dzakasiyana dzinenge dzichisangana nevanhu. Zora nhasi ndiramukoma wandinawo vane nyaya inorwadza, vane nyaya inosiririsa, vane nyaya inotsemura mwoyo. Vaiva nemusikana wavo wavainaye. Then musikana uyu vakarasiswa nemwanasikana uyu kanokwana kuita ka4. Zva zvinorwadza uchipa munhu mukana wekuti murambe muchingodanana but uramba achingokudisappointa chikurwadza. Saka tine nyaya tichada kuti titeerere panapa tinzwe kuti zvakafamba sei, zvaimboitika sei chakasvika pakuti watsemurwe mwoyo nemwanasikana uyu. Mukoma muri sei? Muri sei. Uri sei upenyu? Upenyu ndiwo wandiri. Muri Zimbabwe ngade kuziva kuti chii chamakasangana nacho, mutitsanangurira kunyaya yacho yese zvakafamba sei zvakasvika pakuti mutsemurwe mwoyo nemwanasikana uyu. Chikatanga kuitika pekutanga ndechekuti musikana uyu pekutanga anga nemukomana. Alright. But nekufamba kwenguva tichizivanawo mafeelings achidevelopawo chichi. Saka musikana akazongoti inini hatichadani nemufesi uyu. Ndipo tikakwanisa kupinda murelationship. Tapinda murelationship mungoziva mawiki ekutanga zvinhu zvinhu zvichase zvichinakidza. Sikatombofungira kuti mangwana munhu achazokutambo iyoyo. Saka chaitika manje ndechekuti musikana uyu ndakatonomuintroduce kuna mai vangu, sister yangu, tichitowirirana popo. Then it was after maybe 2.5 weeks. Alright. Ipapo ndakanoti ndinomona mba kweshamwari yake. Sikanava ndamuti buda gate. Alright. Saka paibuda gate ipapo tikatombofamba nina ndiye mufesi wangu wanga naye. Alright. Tichifambawo munzira momo kwakazongosvikawo mumwe wanga nemoto yake achitodhiraivhawo akabva amuflashira mwana haanatombohesitata zvotomboti kana kuti bhebhida munotaura nemunhu. But shamwari yake iye paakangoenda shamwari yake ndakasara chiti iyi friend yedu sachi. Sikapa kuti friend yedu shamwari yangu yakabheta hama uyo angaita chi friend. Alright. Munhu anga aidriva mota yerudzi? Munhu aidriva Ford Rocco. Alright. Ndiwe mota yaidriva. Fuchi musi wacho hainini ndanga ndeitofamba netsoka.
Alright. ndatarwa indrive nemufesi wangu. Alright. tichingoti let's just take a walk chichichi. Saka adaro akabva ita 10 minutes achitaura nemufesi wayo. Isusu takamira kwangabva naye. Saka ndakamira ndo pandakazoshidzira ndati hachi hamusi manyanye. Alright. Saka mufesi akabva angodhabhura ngoti hachi pane zvikuitika. Saka ivo hameno zvavakataurana but kutaurana kwauko zvairatidza kuti vanasiyana murugare. Mufesi akabva atenderedza mota. Saka tenderedza mota akanoti splasha nemvura. Vanоспlasha nemvura paipaita ndakabva ndaenda pachidhireni chache ndagara pachidhireni ndabva ndati nemufesi wangu achi inini ndakutongorwa indrive ndoita se ndoenda ndokulinga mangwani. Mufesi wangu iye mufesi wangu area yake iyoyo. Saka akabva ngoti arige ndifambe zvese kusvika kumba. Saka musikana akabva auya akatanga tukashamwari akachimuti hachi chingonitorera zvinhu zvangu da kuenda kuboarding house yangu chichichi. Then inini ndabva ndamuti uyo mabva mese madi kuita se dzokera mese boarding house. Sikanzi iwo ndiudzire boarding house ndekupi kuboarding house? Boarding house uku unonzi ku Arundel. Arundel ndokwegara shamwari yacho. Then iye aigara boarding house iri padhuze nechikoro. Aidza upi? Aidza paUZ. Saka ini ndakabva ndamuti rege ndichiita se ndichibhuka indrive toenda tise iwe utanga usiwa neindrive ndozonoita se ndozonosiwa kumba. Akabva aramba nzi handisi kuda help yako haina ndombodi help yako chichichi rege ndizviitire zvinhu zvangu. Ndinokufila kuti pamwe kumanikidzwa murelationship inoyi iwe ticha se siyana nini chitongoita upenyu hwako. Ndati ndozvakakudza ndozvakandudza ndakati nini nguva yacho tese tapusha nezvandakaita zvese Right, mama nenguva yakareba sei muri relationship? Tanga tane almost month. A month. Right, mama nezvamamaita zvinhu zvakaita sezvino. Kana munhu ari kuchikoro anenge ane zvimwe zvinhu zvaanga achidawo tongoti kana musikana ari kumwedzi tingara tumaperiods ampazi chichi maflowers angu andazvo ndandimuprocess ekumatengawo maflowers aemari chichi nekumutengerawo kana chikafu chekuti adyewo. Kozi ungangoona kuti hachi asida kubika fongo nomutoro unomurora drive through wamusiyawo hauzoziva kuti anoonekwa nani akaguta kudaro. Alright. Saka mama investa zvinhu zvakawanda mumu. Ndandainvesta zvinhu zvakawanda nezoti kana uri murelationship ngoma unogona kutongoti zviri nani hangu inini tase ndisari ndisina at least samumwe munhu ari happy and in situation yekuti unogona kutongoti kama tongoti ndiende $10 izvezvi $10 unoona tongoti rege ndise feel kunongoona munhu imwe unoonesa feel kana une mafeel safe like Honda Fit unoonesa feel kana $5 $8 inofamba makilometers oshi akati imwe ovoti arege ndase chenjika kana $3 kana $2 unotenga kana masadza aya kana maraisi ekuti munhu adyewo chichichi zvinhu zvotoitika izvo ndozvinhu zvandaita ndasacrifice mari aneinako. And then ndasacrifice it's like munhu aitoshora maefforts avo achibata pakaipo. But achidzoka pamota kubva kumota une zvakamubvunza? Ndakamubvunza ndikati ko ndiani iye akandinyepera akati anzi brother ex yangu ndikati brother ex yako haingazouye chikuona angati angandifonere usati wafona achiti ada nguva yazondiona ada kuti ndidzokere neex yangu ndati but yo wamurelationship neni
saka iwe unotaura nechi nebrother ex yako panyaya dzei papa haana kuexplaina kuti nyange iri nyaya iyi ikaita kuti angazongotaura nebrother ex yake saka inini manje ndiri munhu ari like ipapo ndakashaya simba rokuti kana kutombotaura naye kumubvunza nyaya dzandida kumubvunza saka ndakumba manje ndati rege ndifone nditase ndibvunze saka ndichimubvunza akazongondipindura rafa akati hachi iwe unotoona senge mulife mangu ukutondibatsira here kana kuti you are making me happy in my life chichichichi handina hangu kuda kuzoramba ndichibvunza fedha nenyaya iyoyo chida kunyatsonzwa kuti inge iri nyaya iyi yanga uchitaura ndakanha ndongoti harige ndase ndisiyane nazvo pamwe zvaakutaura chokwadi pamwe hachisi kwezini handisicho handambomubvunza mufesu kuti zvofamba sei ndikabva ndaisa foni yangu pachaja ndarara pakisenda ndafonera shamwari yacho ndichimubvunza kuti kwei anozodaidai nekudai ichi zvikanzi unongoziva but is our friend kwezi takatotanga tamba naye kudhara ndanganguyu semunhu angairwadza kuti brother yake chiri kuda munhu chichi ndikati but iye ngave honest kakune munhu kumudza kuti ndiane munhu wangu and we're in a relationship a solid one. Alright. Sayo wakati juu. Inini hangu ndakabva ndangomuignore zvima days like ngaitwa 48 hours zvacho one since like because ndamiignore day rese kai like next day ndakamiignore day rese imesikana wako aitry wena kufona aitry kufona nekutexta saka inini ndaingoti totaura nenyaya dzei nemunhu akadaro plus nezvangataura futi yangoona senge ndikuwesta nguva yangu saka ndabva ndaita se ndakabva ndakata foni yangu akabva senda message kuti why you declining my calls chichichichi and then mangwana matukofu azonifona matukofu nchidrive but hanzi babe can I please what talk to you. Alright. Ndabva ndataura naye saka ndichitaura naye kana ndangoti rege nomboregerera munhu kwezi papa anga asoft angataura kuti very soft can I see you chichi how was your day pepe yakazongoitawo emotional and I was emotional nezvandikaudzwa nemunhu yaya but haisiriyo yakufungira but in my mind bweza rangu raitongonzwa kuti wamukona zvawakatanga utofunga ndizvozvo and ndozoitawo neboys zvawakatotanga utofunga ndizvozvo and iwe wakutofunga ma-second thoughts ako wakutoita kai wakutoda kutotangana nezvimwe futi saka bweza rangu kuti pamwe bweza rodo bebe kuzi mwana wacho mvura kamudara mvura mandiratidza mwana haazobude pakamera ungondiratidza amweni tungofambira neyo mwana emvura nyeperi yakambona blink for yake mwana emvura manjuzo anzi mwana mwana emvura ndingambokunyeperi kendikuratidze so eventually mwana emvura guys mawani katiche father manjuzo mawani alright bwaregerera mwana saka papo mwana ndakamuregerera ndikati hachi
pamwe everyone deserves second chance. Iwe mwana wangu wasangana naye sei? Mwana wangu kusangana naye nasangana naye pa Instagram. Alright. Pa Instagram napanesangana nomwana. Saka mungeziwe mabebe Instagram anga akawandiro. Zvinhu zvinonzwisisika but madhezi andikatanga kuti taura naye ye ndi reply apo neapo ndingombe reply apo neapo zvingoti ndingongosangana nestory yemunhu chichichi then uchitongocomentawo inbox kana comment section uchitongosoka 5 more chichichi saka ndakazongoita imwe deo rekuti ndingada kuti arienda kuda kumbopinda murelationship. Ndada kuda kupinda murelationship madhezi yange after Valley. Ndikati arembo pindochi. Saka after Valley ndo pamunopinda relationship. Upinde before Valley. Kama niwe boso anotura. Saka pindochi after Valley. Ndikati arembo mbotasi mbotry short. Andichitry yoga. Saka mwana wanga atomboti ndanosiya kayanga brother yangu kuchikoro chichichichi sikakasiya zvimwe zvinhu sikada kunosiya chi mumasinu chikoro but aukamesichi ndadzoka kuchikoro saka ngasipo pacampus ndikati hachi kana wangosvika chi don't forget you can start with the ice cream date kana chichi nesa saka atongobatikira umrao ndikatongoya neshamwari yake ndanditone mufesi wangu papo fesi chetobva kugraft patongonditichi pabhegirabva pepe kapinge creamini tongoti maice cream edu saka tatanga kutotase kwaperekedza campus tasiya pacampus and then shamwari yacho ikabva yatonditi chi what do you do guys for fun chichi that nangu I don't like clubbing zvekuti every time ningochena mafiesta chichi andogona kungoenda apo napo zvanga kwete kuti every time anditoda apo napo ndogona kutongoendawo koko but then I'm someone who's I like chilling seboys mungoto mune boys nemababy mungotamba games chichichi nekuenda unoona namaburnouts nefarao spina zvimota chichi ndo zvinhu zvinofarirawo saka ndaitomuexplainirawo sekudaro and then akabva nditi ndakabvunza kwemi munochase mufarire chii vanhu vaingozvishenesa we also like that we don't like people what tikati because pahizi chasikana yese togara tichongoonwa tichongopinda kana mufitru kana pablo state tokazara tokuita mutsetse siyazi chitopinda muclub anzi pausually pana mahos pana pagomba vanasonzi pagomba saka ndatomuexplainira chitodaro ndichoti ini nangu pamwe vanhu vakasiyana ndi but then asikana angozvichenesa saingozvichenesa mese ini nangu nekufamba kwenguva ndanda kuzongobatanidzwa ndega ndakutongoona hairi mared flag ega because kanga ndinako aka kaitongonzi padheni kana yaweekend tsaka padheni because kakambobatwa mese kakabatwa karipoterwa nzi iwewe ndakuona club aiti cousin brother yake rakamona ndakaona club yakapfeka zvakadai saka cousin yakabva inoudza kuti ari padheni saka padheni anga atoma 1 zvokudaro saka ingoti weekend yakangotanga iba 10 iye musikana wangu saka ivhu dzimwe ndatomuperekedza tomuti ndikuperekedza mutown osvike padheni bo kumba kwao ndikupi kanogara pawaterfalls padheni nice kagara pawaterfalls alright saka zvakakaita izvi akasvitaka 1 chete anosvitaka 1 mukona mundamuregerera kati ita wiki rese yatibo choribo zvinhu zviribo andika
and yeye aishuradza kuti anga aitoiso effort. Yes. Mazoona zvokuti paage pane zvimareels zvaizvo mazuziva zvinchiona vanhu zve zvoti munhu angana kuti one day I'll marry you kana vangona ukoko vanhu vakangoedita zvimapicture sikatomukandira zvimareels ndopanda ridzidziro kutoti vanhu vanotoita romantic kakadai so vachisenderana zvimareels izvozvo sikaingondikandira obva comment kuti I want love language like this chichichi sikaitoti pamwe munhu chi ndokwazvikuenda and then how to be honest munhu kuti ne kana masecrets ndaitomudza pamwe kuti kona baby padeni pakadai so nhasi ndikutorara kaisina kudya because pakadai mese because panewo mafamily issues anotoitiko padeni pangu. Yes. Yekuti handingakwanisira sei kutaurira munhu wese zvakadai saka munhu wekuti ndaitofila nane freedom yekutomuudza kutongoti goya ndiri inwe yakadai otonipa advice and advice yake itonibatsira. Right. So apusikana akudisappointa kanganiwo? Akadisappointa ka 4. Pakaipa tichinyatsonzwisisa. Alright, saka wiki roro makanyatsoita loving zvakanaka? Yeah, wiki roro zvinhu zvaifara. Yes. Zvinhu zvazviri bo. Tichitovhaibha tichitasi tichitomuona tichitodai chimufonera chitonifonera bo. Pakazongoita rimwe day like ndakabuka somewhere tikaita ka sleepover something like that. Right. Baby. Papa kazonyepa padeni pawo kuti inini ndikuita sei ndikumbostata chichi exams akusvika. Alright. Ngeri weekend. Saka padeni kana kuti mwana akustada ngazongoti auya padeni sikabata bo zvese bo ngatichetsvetse tazari motanga tanogwecha nyama tikadya sadza dai so tamutengera doro matiza acho ndaitomwa doro. Sikatenga chibhodhoro nemufeso wangu ndati mufeso wangu ina ndisikwanisa kutora mota padeni otasi nozotanga kufonera nzi watasi saka ndakangosiya mota iri padeni makisi padeni ndotasi ndauza mufeso wangu ndati unongonondisiya nemangwana ndira indrive ndodzokera padeni. Makusiyena acho yayo mudara munhu akazongonditi can we be friends? Ndikati wangu mumira kuti asi after sleepover mudara can you be friends? Friends why? Asi mama rova bote kurova ndarova sleepover ka mese ara sleepover ka bo can you be friends? Friends why? Ina ngizokwanisa kuzihandla all the guys andaidate anganichi ngesina kukura chichichichi unondikwadza ati haisi reason asi mwana mudiki and ngeiti uri stupid reason kuti asingolinkoko yeihombo futi haina mandiziye izvo aiziye hama yakasiri reason kati hapane zvimwe zvokutoti munhu anga achikudrowa mabhebha anodrowa futi ka anotoona kuti panga ndikakudza izvi ndichafila offended but inini hawandirana make sense pakuti inini DJ ndiri baby ndikati DJ ndikuti nemazindebvu mayazinge mazimudhara chishi aiwa ndibvudzenzakurisa mukadumburanyira kurisa ndokuva murume kwazvo hakusiriwo andiko saka akati
yakamboti maraunza andorova munhu akanyanya Right. ina ndisikwanisi ndakatoya sikapawa kwaya like until breakfast Asi maraunza acho mama manyanyawo ndino. nganyanya Ndikubvunza mama manyanyawo mama. ini nangoibhelieve tongoti kana zvinhu zvatanga di Right. sizokuzomboti chikuerenga kuti 1 2 3 4 isati erenge Bona kumbina na 10. 10 chete kwezidzi mazuva ano kune zvima energy drink zvezvomwewa Power. apa kana dragon kwezi mausiku akareba kadije tikutaura kuti pamwe tikapinda muloji around 6 andike around 6 pane nguva yekuti munhu anozorora achiriboostawo zvichitoita se system ichitoirana saka wafunga uchiona ndenya iri pasaidi because iwo semunhu unochikomana ndisi sure kuti pamwe ndikumufadza kana ndisi kumufadza izvo zvanhu ndinge singazivi because munhu ainge achiita sengakuita se ari kunakirwa animona saka makiseni acho ndafeel offended kutaura chifii dzati tanga kupedza breakfast totaura nangu I don't want this relationship and Right. Ndope chitupa kakutisapo yakapa. Papo ndipekutanga tichiri pekutanga. Right. Saka ndakabva ndati nangu I can't chichichi. Ndakatozototi aindotokuda. But pamairo maraunze kuwanda mai protect here mna. Protection it's obvious. Pavandipotse. Protection always. Right. By let's say after breakfast. After papo akazongo nditi ngatichibaye and I forgive you. Sikeni mfunga dzangu ndakati handingazombozvibvunza but pane chandatadza pasvisi zvandati saka ndangobaya hangu padeni ndakabva ndakula hangu yayanganikwa aida kuendawo kukaevent kafamily function yaida kubaya saka akabva aenda koko ndandamuti indrive ndongoshandisa mari yao nayo ndozongokupa mari yako and saka iyo yanga yasande manje mandi ndati beba waita sechibhobho dzachi izvezvi ndiri busy saka semunhu angambo experiencewo something ndandangoziva kuti something is fish saka ndakabva ndaenda kudheni wake aisaziva ndatomikira chikafu papo boarding house keke ndokanga ndaenda ndandasvika paboarding house ndandagara like I think 2 houses away because hapabvumirwi kuti vanhu vamire kana mota dzimire papo saka ndangoti rega ndigara apa nedzidomba apo kana iye atichi haapo wakudai soni ndikamumirira because ndandamudza kuti ndikuuya saka iye akabva ndifonera zvezvo akabva nditi uri kupi chichi ndati ndiri panze saka nzaizo handisitomboriko ndiri kukambasi kurumukisha shamwari yangu ndozokuona ndadzoka saka akabva afonera panga pane imwe moto yange ikamirawo like mberi wakaonda fito kewhite kanga katomirawo saka mine yanga akakonekta bluetooth saka kadaira foni iri pabluetooth sikanzoya pagedhi saka ndakazvinzwa kuti munhu anenge akuita se anenge arikunon'ona mwana vhose remwana ndairiziva saka munhu akakuenda pagedhi akabva anyangera mumota maise ndinguraidzira mameseji acho kamuona kuti mukomana kutaura nyamba tarisi
chekutika chiremera mu bakashata zvinhu zvakaitika riti izvezvo zvakaitika last year anongona message akapedzisira tisenda 10 December anongona ama message chipera apa anongona 22 November, Fred 22 November, 7 mozwana. That even though when you are no longer answering my calls, look, I came here and I was dropped off thinking that we're taking in drive to Belgravia to do your craving shopping and food for your stomach, right? But why are you lying to me and I will see you sneaking in a car going somewhere? I heard you calling that nigga to come by your gate. How do you feel if you were me? How do you feel if you're me, dog? You can keep on ignoring my calls. It's fine, dog. I hope one day you will see how it hurts when someone does the same thing to you, dog. I went home now. Now you can tell him to come and drop you off. Because ipapoga akabva aenda akadzoka kunengerekenzi akaenda kuBelgravia akadzoka. Saka munhu anga naye umwe musikana zvakabva abuda mumota iwo akabva wapfurira vachienda hameno kwavakaenda iwo mwachingoripo lini ina ndakamira ndichiti ndoita sei zana rapera simba ndasina power ndoita sei handi saka apa anondidai akazondaira the next day racho sangona kwenda ati my network is really bad chichi anongona 24 November. I know I have a bad temper, but that doesn't mean that I'm always crappy. Yeah, bakashata my proof angu nadzo sachitiki but mukona chikaitika papo zvinhu zvakatondzidzisawo kuti kuna vanhu vakadaro mulife mavanhu asingada mwana basa nekuti wokufila sei because munhu iwe kuti chanenge angofunga vavo anogona ngokuudza anogona ngokutuka bakaipa saka ipapo makazodzokerana futi because mwana akakudisappointa 4 times so this is the second ka saka takabva tadzokerana iye akangoti achi inge iri indrive and inge iri indrive wandafiteya saka kechi 3 manje so yobo kwanza indrive wakabva ngo ndanangoti pamwe ndinenge ndikati ndaka overthink but the point was iye kana anga anonzi yange iri indrive dai akandishedza kuti achi uya pagedho chichidabhuka indrive toenda tese tasi kuti tatagara teda oenda tese kuBelgravia mukuronga kwenu mukuronga kwedu ka semaona amaita mamessages tatagara tese toenda kuBelgravia but munhu iye akabva arongo zvake akabva taregenda se ndini nauyu neshamwari yangu kuti kuBelgravia kwayo akabva badzoka nechikafu chavo but haana kukwanisa kubuda mumota ndochimwe chinhu vakabva vapfuurira akaenda kwavakaenda saka munhu indrive angabvuma uroiswa marounds unless akutobhadharwa futi ringe rarimwe trip ke saka papo hangu ndakangoti pamwe miedzo ndinongota se ndinonge ndankumba chikangupa 10 ndanangoita same situation ngoignore munhu but ndichimuignore manje iiphone achitext then ndanangoti because now my days acho ndaitofila kuti I'm feeling bored or something rege ndingotsvaga munhu aitase kutaura naye ndangoti ndingotanga kutaura ndopandakabva ndangotanga kutaura naye because ndangofila lonely izvozvo
wawega. So it's after how many weeks or how many days? It was just after after 3 days. Right. 3-4 days. Ndakamboda kuti move on. Azvera. Moyo chirwadzi. Moyo chete. Tsinga dzinzwa dzichinyatsa kufema. Tsinga. Wakarara so. Wakanyatsa kurara uri flat wakanyatsa kudzorudza pfungwa. Tsinga dzinzwa idzi. Hai yabatana neiyi manje. Saka ndangoti arigendi changeta kuzivi like sister yangu futhi. Akatone number dzake kayanga sister yangu. Alright. Akane number dzake kashona ma status chichi. Yetara ni sister yangu. Ashitwa do you like chachinyingerera. Alright. Mes. Saka ngofela abange it's a process. Alright. Regini ngora sekenzokere. Ndadzokera baba. Ndadzokera. Bwezi mfeso wangu yangonduza kuti mfeso wangu iyo ndio mnachazuraya. Chazongonzonzo wafa. Nemwana. Chingasiyana naye. Bibere mfeso wangu randuza nza ari kuita kabhoitwe. Ndikotora kabhoitwe kaje ndikuudza ndomusikana. Andoziva kuti chiratadza sei kwaura achangoramba chingodzokera. Chiro zvakaita sei. Saka kakakaiki 3 manje. Papo manje ndakaenda ndini mfeso wangu, bebe rake, sister yangu. Alright. Mzona amene ndakangonywana tabwe handitomuona. What asikubva from pamakazonda kiti 3 apo. Nepamamarambana muchizodzoka after 3 days papa nguva yakati basi makuklik. Naklika nani? Nemwana. Takangoita ndofunga ma-hours. Ma-feelings 3 hours akawandisa ma-feelings atsuke. Chingotaura makozi, chifonerana. Bebe wabika here? Tunazwa wabika chichi. Video call. Chimuraza, uwe kuiteyo vambo kuradzwa meza umupina mpawa manje. Alright. Ndikadzokera uko. Ari ngotry futi. Sikapapo nikaenda nichi mfeso wangu, sister yangu ni tiri 4 nebebe rake. Ndindanditori drive. Ndangoti chingotena daiso pina mureni mawo. Ngopina mureni mawo so ndamona akamira pagedhi. Pane imwe Ranix so netuma face. Ndanyatsati right. Nguva makamirira yasvika. Ndifunga ndiri problem pangandisi. Sikiwa unozviona chichi pane zvandaona. Ndimire muone. Muchazonzwa mega. Ndasvika asi rero. Ndiye. Patapaka. Ndabva ndati inini kana nhasi fight ndinechitoda ini. Nditori ready kana police baba wangu anozonisunungura zvawo. Ndamboita sei? Ndambopedza shungu nehasha dzainadzo. Ndaenda kubhuti. Saka mota ndoshandisa kama zimwe zidanda zimpini so. Hamusi wacho ranga risimu. Alright. Ndakashaya ndobata ndatarike nditore wheelspan. Ngobvisa ngana mazino 2. Wanobvisa mazino? Ebebe. Mfesa ana mhosva ka. Mfesa haisaziva. Mwana ni mhosva ebebe. Ndakazvidzora. Ndikati Mwari ndanoziva. Pamwe shamwari ritimbonzwa. Saka mafesi aizvinzwa ichitaura. Usati hapana 100 meters. Ndifunga inga 75 meters away. Sitakapaka hapo, yakapaka hapo. Then mafesi akabva ati achitokulinga. Saka mwacho anga nerust here. Ndakabva mupa hagi. Abamutisa padama. Ndadabwera. Yanga kuoneka nangasana. Bebe ranga randiona. Iye aizviona bebe harisi kufila comfortable. Semfesi unozoona bebe pane zvikuitika. Because bebe ranga rakusataura semataura anga riti
ndisipo ka ndisiri paground saka akazongochinja energy nemufeso yake saka akaita senge mafeso aya kuenda manje aita senge auda kupinda mugedhi sese achiuya kwatiri mafeso aya abva dongerera achitena so akabva uzoona kuti mahwani akabva auya but hai chichi aidhilana hai chichi ndati bo here saka bochi ndati kondiyani zvineniwe ndakati zvineneni ndikubvunza kuti kwechii chikuitika pano kasi ndauya ngutazangauda vanhu havasikuvaziva wakupinda kunyepedzera kupinda mugedhi wakuzoya kwatiri kwechii chikuitika zama inasomba kutaura nezve mwana mukoma ndati uya timborwachi kaoko kana uchida tomuperekedza mubhebhe remufeso wangu toperekedza mufeso wangu tosara tatega tonyatsobatisana ndinosiya sister yangu tonyatsobatisana anzi abo apa pina mota takutanga kutofamba chitoenda mino ndiani akamufonera munhu angatone maplans ake mamwe mino ndiani akamufonera achiti uri kuuye here tawe ora mera tikuitire indrive chichi uye mera 2 minutes chichi pane padangosvika sikana anaperekedza bhebhe remufeso wangu iye abva ati ndisiye panapa pambari pasango adzaza kutomanheru maaround 29 nzanisiye panapa ndorwa indrive kudzokera kumba pana vanhu vakanimirira ndizvichii zvamuguronga mati zvonechi zvine maplans edu asi haniniwe ipapo ndaingotaura zvongoita vanhu vanzwe mapinduro aanoita nematauro anozoita nechi kune vanhu kuzi munhu uya anozochinja energy ka ibaipola musikana wacho ane baipola ndakuti baipola ane baipola saka anochinja energy very fast angona kutaura chirafuro kuna uyo bva ati ichi softers andimaona sikada ndati vanhu ngavazvinzwire vega pamwe ndiri wrong pamwe ndiri correct handizozive andika rege vaita se vambonzwawo at least akanzwawo anozondiudza kuti iwe uri wrong kana kuti iwe uri right andi saka vanzwa mapinduro andakaitwa yayo mufeso wangu ndasvika padhena abva ndifona anzi pepe pasango pepe vanga vafanira ngomusiya anombounyepera wangoita kutsitsi but ada wangomusiya aita zvelife yake ndati aiwa ndachida kungoti ungonzwa kuti munhu akaita sei because pepe you still remember wakati chichichichi kuti munhu bo chichi pamwe ndimi kubhaisa mudhara antaise chimbodaiso kusitima rero nsimbisa kuti wanga wakambotengana zvimaflowers zvezve watomboshedza ngome nebhoso mwana utomboridziro bhoso ndakati ndara level amakwikwi kusindoona kungotenga maflowers anenge ane $100 bhuru rakawanda nkomo nemunhu anenge mafanizo munhu angachiita asi mafanizo kutongoitiswa kwatangoita anga achitongoitisa vanhu musikane saka bani maichaya kamuna relationship mazuva ano ka zvinhu zvinotongoitwawo nkomo zinasibhadhari kana tiri murelationship zvinhu zvisingabhadhari uri murelationship but pane zvinhu zvokuti tinozoitiranawo handika tozoitiranawo iwe unondiitirawo ofanire birthday remunhu hazizoite kuti pabirthday remunhu ungoti ibirthday fanira kuzongoya wakabatwa kana Nike shoe kana kachii otongoti mwana and zvinhu zviri common zvinhu zviri normal but then handingati
ndingarekomende munhu kuti abhadhare chinhu murelationship. Alright. Ndingobvunza kuti zvese zvaitika but mwana aita dingolingo kwesekerera handiti ndaigona kurongowana mumwe futi aigona kuti asi ngatibatsirane izvozvo. And but ndiri munhu wekuti kana ndoda munhu handikuti 100% into that relationship, and I put my all in that relationship, my efforts, all that in my relationship, so that at least mangwana ndinoziva kuti ndakatraya, pane kuti mangwana nechigunun'una kuti pamwe inoita nambotenga maflowers, pamwe inoita nambomutengera birthday present, pamwe inoiti hasana mamindisa out, aningwana. Sika I make sure kuti kana napina relationship nemunhu I do my all, but pakuita my all manje panobuda bed results. Panozongobuda bed results kuti siwa moyo wakatsikwa. Right. Saka pweche 3 apa ndo akabva zvinhu zvakaitika kaizvo. Saka sister yangu ingakusaitombomufarira, but kalittle brother vangu kampana vangu akanotomufara kana nanhasi akanotomufara because aimboka katengera chimese imbokakota. Saka mpana kanje haangamuzvinzwisise kaizvo kuti mawani kuti munhu mawani mawani snake undergrass. Saka kechi4 kacho chikaitika ndechekuti tikadzokerana futi apapo tachakuziyana, hange si ayo yanga ndingati relationship singe because abana ndakuziva kuti I win or lose, but yanga urozvoti dai pachi adempe badeni panopisa ndaranga atomunakiro nezvozvo kuti kusamfila seke nemudisrespecta hatisi varungu kamdai hatisi varungu mdara rakumhanyisa izoshepe kurara meze saka haasi varungu sikutomoti mamumuzi ana pressure mdara wangu asinge mdara wangu ine zvangu nomurundu wamupama chaiye ona nyeredzi. Saka ndakangomuudzawo sekuti ainichi ndazomudza kuti pamahwani chichi mdara wangu akati it's too early, ndozvanyangotaura it's too early. Sikanzi kuhani ndiye ndikazongokanganisa, then I'll become pregnant. Ndikati iyo nhamba dzesister yangu nadzo, and sister yangu nogati sometimes like almost all the times kana asiri boarding school anenge anini most of the times. Saka munhu wekutoti like she's my best friend. We are so close. So anditombonyaromuudza chero nyaya nditomuudza kuti wangu panapa pakadai andotanga kutoniseka ndoti chimuchidzidzawo because at the same time ndachitomudzidzisawo kuti ngoti kawa musikana akadai mangwana unonongora mwana mukomana unzi pamwe unodhimanda zvinhu. Kana relationship nemunhu unofanira romantic and be romantic, be there for someone in their upside downs chichichichi. Unofanira kuti se ufanira communicate kuti kana ndakubuda unonza ngomana wako ndambosuka pamashops, zvinhu zvakakosha. Uzika nguva kwaunongoshaika papo mundara kana wifi zenyu yakatongo daira kaminute kako mutanga kufunga kuombe. Asi muri varungu mundara still varungu ane muri varungu still because ndosheya nanzvadzi yako vazhinji vanotombo share zvinhu zvakadai nanzvadzi yako
Mangaita ntambeneyo. Ini pane zvimwe zvekuzotiwo mukuona muzopinde that deep nehanzvadzi, but pane dzimwe mabasics, amabasics ekuti munhu ainge achitodzidza because kuchikora kusikire kwega kunodzidzwa. Munhu anotongodzidza chero pana vati zvanitokudzaiga kunonga kutodzidza kana inini kana mutodzidza pane zvatare baba ndatobata zvinhu zvakawanda. Saka chimwe mve chandabata ndekuti ndaisiya munhu parodhi. Baisiya aiwa mina siyo mudara munongonomusiya mungona chi anzi chitema chidzorero mudara. True. Chitema chidzorero saka munhu kana akakutadzira you make sure that you are just doing the right thing, but hansi kuti ita right thing uchiita simbi unofanira tough mind kuti uradza mubhebha kuti ndiritori baba usipane mabhebha anoda kutonga kamudara ndakatowandacho mazuva ano anoda kutonga especially pombidza irenge pombidza maburidza imahwani inozvitemesa musoro. Saka zvinhu zvokuti inini ndanchiti zvinhu zvokuti sister yangu I try to guide kumuudza kuti she's informed to now. Saka ndinochitomuudza kuti zvakadai wazora mukomana akadai so akaita sezvandikuita izvinhu obva watoziva kuti mukomana akadai so hanimani. Saka tichibva papo ka kechifuwo kacho ka zuva iri mukoma wangu ranga riri zuva rebirthday rangu. Saka shit saka iri zuva rebirthday rangu this day ndakangoti kuna mudhara wangu because I work my dad. Right. I have my other side job. Zvandoitawo making music zvimwe nguva ndotombo like producer. No, I don't produce. I just like my car rental. Zvokuti I'm trying to build a luxury car rental whereby someone kana achibva ana kuairport kwega anouya anobva kuairport ari kana muG-Wagon. Zviri common kuEurope zvokuti unoona kuti ungohaya G-Wagon setaxi. So ndo zvandoda kutry kuita here in Zim. So I'm starting a business with my friend. Saka tichidaro ka that day ndaifanira kunoita sekunotra baby because baby ndaida kumuudza kuti iye page rake rino like ane mafollowers akati so ma 8k ko 10k followers pa Instagram. Saka ndaida kungoti ndimuonese nyaya kuti tikuda kudai so so if you can help us to push the fly and do this that it can help us. Saka ndakabva ndaudza mudhara manje kuti chii mudhara ndikumbire pay wazida kudai nekudai ande saka mudhara anga akati nasinokuonesa kungopa after mfanira sezvo birthday yavano kuti you want to go out and do this that. Saka ndapa kabhegi ndati ndotenga masini mutonasi ande ndatengerawo nebhebhe kakuzi madhamu ndevasimbisa. Ndakatovatengera handitomwenyepe ndatovatengera madhamu ndandati kune mufesi wangu ada kuzoti uzonosiro bhebhi rangu ande chizowana surprise. Saka mufesi wangu akabva anonoka zuva iroro kuti ase kudzoka kucraft. Saka inini ndakabva ndati rege ndese rege ndene ndega
because like during my holidays anoshanda kwemaweave mutown kuma-installation Alright. ndo grind rake ranga achipushawo sikana ndateke ndibaye kushop ndega asi ndatosvika pashop mudhara muna first meme ndiri kure ukoko like it was like 200 meters away tomona ake hagana nemwe mufesi ngoroona zvitoratidza kuti akufaya zvikufaya mudhara kabva wabatana maoko vhurwa dhoo pina mbenzi madhoo avanzi bhabha anabva waenda and ndangodzokerana nemapaperbag angu ehembe that nomufesi wangu kudrip shop mufesi wangu ndatora ndakangomunyepera ati ndatora chisize diki saka ndege ndichinje sikana ndangozvitengera ndakandotozvitorera hwangu inini ndarege nditorere masini wamamufonerera bva papa handazobvira ndataura naye up to now up to this year iye ndianondifonera anoita sei dzimwe wakatombozi like muna January this other I was in Harare. I was in Chiredzi with my granny zangu. Like she called me and she was like tukumbira $20 by EcoCash. Anandikumbira akati nditumiro $20 by EcoCash. That ukukumbire here kana udemand. Cause you kana chiti nditumire chimwenzi utozi ndipe samakaita senda ndakangomuudza kuti asha chimumira kuita senge ini tikudanana ndiwe ndomusi wandapedzisira kunyatsotaura naye and then ndakataura naye like there's this day akanditexta vanavhura paUZ muna Feb bangonditi kenyuka ndakamufonera ndakati hi how are you chichi I saw your message and that weird I'm always at the place sky I went to Gemtree unosiya zvindeda kusiya then ndaenda kuningirikenzi kunomuona saka ndanomuona paipai ndopandakatanga kutaura naye saka ndaona kuti munhu ane bitterness yekumiignore the way she was talking to me because apedza pavanga kuti ndakanda kuti sikuda kutozvibhadharira because ndakaenda naye kwaEnji tatenge sadza rake raida kuzvitengera but yoda kutozvibhadharira zvikanzi ndemari dzangu that's fine saka akabva azvibhadharira ndabva ndamuti okay I'll give you back your money if you need it ndida kunzwa kuti anoti chii saka ndakapinda mumota ndabva nditi don't forget to give me back the money so you never change ke chigoro munhu ndafunga kuti chiwa kuzviitira masina avo pamusuwo hanunyepere anazopera ndamuona chine atonisera message handidaire atongoti ndochi ndo munhu zvaari ndangozviaccept ngoti zviriko zvinhu zvawanika muHarare zviri muMarara zviri iye kumba kwavo ndekupi ndomuno Marara Waterfalls Waterfalls ndomba kwavo but akadzoka izvezvi akati ndachinja kandiri mukuru nangu kuva honest I remember masikana kuti ndiri toxic but handisi it's the way yaunenge wakata se yakandiratidza kuti uri saka ndinango kutrito matrito aunondiita imimi like the feel like today ndatanga kutaura nemi andika matoita senge munondiziva izvo semaonera ndomuita kaya ndochi ndo zvaari andika so the way iyoyo yanga matomwaniradzo ndo the way andongota se
vibe name and makaratidza kuti ndiri bullshit and kuti chose bullshit anoona saka inini handingachinje ini handingave nice guy kune munhu akuva kundiratidza kuti pamwe haasi kunakirwa nezvandingachita nezvandinge ndichiita. Sa makamuvha onere mati makamuvha onere kuvhura chi tati makamuvha onere kumuvha on kumuvha on ndakatomuvha on pato nebhebi riripo izvozvo izvozvo mashi panenge ndee I nango I'll be honest, yeah. You're still in pain, bro. I'm not in pain. But when I kutoya kunokuda relief like zvokutiwo like zvanga ndakatsikirirawo mamanzi say I'm going to I want to vent out something so that someone is just learn from that. And saka but then yakuti ndanemunga so far nguga yandinawo wamwe mabhibho anenge achingoti hai chichichi ndombomhoresawo amusati maready kuti munyazo anga aripo zvake kuti atumwe ipapo ndakatobva ndatoti heroes but akasikawo akashakangofanana mudara mwana zvandangutaura mafirst weeks munhu anga ashongonaita senge unakirwa mazi aisoita senge iyechi mrs perfect mudara because muona character yemunhu haungaone character yemunhu nekunaka kwake munhu after 2 weeks munhu anotanga kuzokuradza macharacters ake cheche I can say tongoti mawanana musina kupfeka handika mawanana musina kupfeka I just count 5 days 3 days after mudara munonyepa wasarara nebhutsu pavo hani munonyepera because mabhani kakusaisa manje kusaisa sei mabiba anotosaisa mudara haazokudza anonoudza shamwari dzake haakudze mudara kutoti mudara hazitonakirwa aziva anonoudza shamwari dzake shamwari dzopfuurira ukuzoenza miitisi ndoona idya mari itakadai so asi mimba kupa mabhebhi mari muno kwete zvekudaro kwete zvazvokuzoti ndozvitengera mabhebhi kana bhara remari kutengera mabhebhi kana kuigera bhebhi bhara remari pafari kana chia aizvamanzoita hangu I think hazvozoitikawo hangu kana ndamumarriage ndani someone kuti but zvongopo hako tumwe tatu yatongoti munhu angoti yari kuita muno tuma20 tuma30 tumachi ma50 tumawaya now I believe kuti mukona the moment unochengeta mari mamwe mako usingaishandise nikochitotsvinyira imwe tiuye mari inofanira kungoshanda mudara imwe inozouya ndenyadzofanira kudya mari akaitodaro mabhebhe anofanira kutidya mari handika kune mamwe mabhebhe ekutoti anotoshandisa mari yavo munoziva mudara zviriko anditona mabhebhe rotondiudza kuti hauna data ndotumira but the moment yaunototanga kutodya mari yake anokurerutsa manje anotokuona senge iwewe manje hauna chaunacho saka ininiwo semurume ka semurume waka unozongobheserawo people konochi mira I can cover all choreza ine $1 wawaka choreza ine 50 cents ka sepapo totokutenga maputi kana mazepe and we should one day we should tell our kids
the struggles amona semuro ngonyipa tichi sifana dunya zayo ndara. But then now I can say that I spend money on girls like that. Yeah, I do when it's necessary, but then I don't spend like every time with the front out and I now feel like and that will bless. Alright. Asizungori wozo muzashia. Yeah, tungota tumboti anzara dzangu kana muminyesa na new take umbo kwishwa nzarawo umbo seka 20. Yes. Mini izvo zvindakazviudza kuti maximum emari andospenda babe $50 yakawandisa mari iyoyo. Saka mangutambira kuma 30-40 uyo. Ma 30-40. Because msikana like asikana age dzedu idzi. Again say kuti handizvitaura kumakore angu. But asikana ari ma 19 utanga pa 21, 22 kamurukisa musoro. Umisisa ma news. For mutoro lunch deroro, zvedero mutora kana movie house and so mutora ma picture chichichi. Then after 2 months and next month just do the same guy. I think that way it works. Then kuti friend $400, $300 Namana nema news ku afondo ngada $60 kushikwanzara. Pakaipa ende mdara I'm happy kuti the way wangochitsanangura nyaya ndoyatsofila honest zvakaitika and uona King a good guy. Yeah, thank you. Ndosaka musikana angaitira advantage yekuti even chiona comment section atozomenda go through comment section pana buda face the video name a good guy. Mama gangster mazhinji andoziva inini paikunanga pakatorwa mumwe demo siripo karebu nakasiwa munoti paipai asi paitomedika something chotonyatsoona kuti no but iwe try by all means kumaridza kuti ndokuda but ngoti iye anenge ari maybe piki yake kuti anenge achida kumbo because dhimu rake ringi rakazara handinganyepi mizvomatoona mwana ndenya man hasiri ndega ndakazviona kuti mwana ndenya mwana ndenya andatomuona kuti mwana ndenya sakabva asanenge akawandirwa and stuff but still I'm able kuti izvizvi mabho kwabho ndiri bho zvangu ndiri bho boboityira ndiri bho nakutongouyawo tongoti ndizvozvo chizgoda tingosheyawo mathoughts nezvinhu zvakaitika. Just good. Magona Skyde. Thank you very much, my king. Thanks for coming. And kana mchinge mazuru ane mwadi break. Munofana kuya mchishare. So knows sometimes on one bakato komba suicide and just boss by share. Do you know that? Wakushwira. Mwadi break. Pano tuichera nezve business. Kana break business. So diga unaona kutoisa kana 20,000 yake. Yobva nyora. Mwa kuna ngoorder amasini. Ayo nchazoira akuvharwa mari akundakavharwa. Alozvona because multibreak is not like SND relationship. Pane multibreak akawanda ezvinoitika mumwe akatenga mota yake akavharwa mumwe akaita sei zvakawanda zvakwaso share muri Zimbabwe una kuya business welcome anytime munoona ngosvika. Thank you King netime yenyamambo tati discuss timbo ipo pane mnatodzidza ndakudza including inini pane zvinatodzidza kuti wana zvadayo munhu zvikuramba ndofana kungana kusiya kana kuti anomboshingira wose mashingira makaira pamwe maybe manochinja tadzidza zvinhu zvakawanda. Bless. Mune Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting DJ Sparks. Tiri panapa pamai West Art Break patinongoramba tichingokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika. Kana uchifila kuti une Art Break ungade kushare nemune Zimbabwe, ingave business, ingave yemucholo, zvakawanda zvinotsemura moyo zvoitika kunze uko. Makasununguka kungotibata, kungouya, then tokurukura. You never know unoona kuseva someone because
vanhu vazhinji vanenge vasingadi kushare zvakasangana nazvo but unosevhe imwe so akatoziva kuti ano zvinhu zvakadai zvinoitika zvakambosangana ningi akazozvidayiwa but still akava strong anosvika pakuzoita mamwe madecision anozopedzisa maybe atora upenyu. Saka zvichida kuti tipote tichishare zvinhu zvinenge zvichitinetsa, zvinhu zvakatirwadza. Don't forget to subscribe kwachitonera kuYouTube, kwachitonera kuFacebook. Please don't forget to follow us page pedu. With that, we're out.